pose makanditeerera zita rangu ndinonzi Prophetess Boltcutter bobo janis pana simbi inodya dzimwe simbi mukadzi wani ane nharo anotaura kuti zvinonzi nyenyika azviitike zvinofanira kunge zvichiitika mudikani wakanditarisa mukati mezuva ranhasi andizive kuti uri kundiona uri kupi ndine nhau dzandiri kuda kuti ndingoti jekesei mukati mezuva ranhasi vakawanda vakanditarisa but vakanditarisa kwauri ikoko uri kushushikana mukati mepfungwa yendangariro asi chiri kukushusha inhau yewanano yawakapinda zviri kuitika mukati mewanano yako hazvisirizvo zvawaitarisira pawakasangana nemurume kana mukadzi wako wauri kugara naye vazhinji makanditarisa asi mune maronda mukati memoyo wenyu but ari maronda echihure chamakaitirwa muri kutadza kuti muregerere chiri chihure kana kuti chipfambi chamakaitirwa nemurume kana mukadzi wakagara naye mukati memba asi dziri mhepo dzainge dzatovhurira kuti zvinhu zvisvike ipapo kwatinobva kunenge kuine mhepo dzinenge dzakataurwa kunzi uyu haafanire kugara mukati mewanano uyu haafanire kuchemberera pamurume vazhinji makatorerwa rukuvhute rwenyu pamakaberekwa asi matorerwa rukuvhute rwenyu pakanzi guvhu remwana ngaritorwe patorwa guvhu rikanosanganiswa nemushonga rasanganiswa guvhu nemushonga pakanotaurwa zvakataurwa ipapo pakataurwa kunzi kunyange uende kupi kwaunoenda hausi wakagara nemukadzi uri murume wakanditarira mukati mezuva ranhasi wapinda mukati memeriyeji yekutanga mukadzi akaenda wapinda mumeriyeji yechitu mukadzi zvakare akaenda wapinda mukati memeriyeji yechitatu yauri mukati mezuva ranhasi hakuzi kuti vakadzi vese vakaenda vakanga vaine problema asi pane chakaitwa nerukuvhute rwako ukataurirwa kunzi kunyange uende kupi vakadzi vese uchasiyana navo wakanditarisa mudikani uri murume asi chinhu chinonzi marriage chanetsa pauri kana ari marelationship ari kukushaisa mufaro musikana wese waunenge wakuti ndakuda kuroorana naye zviri kubva zvaienda nepamwe kana iri ishu yenhengo yako watenderera mukati menzvimbo dzakawanda but zvapera zviri kuramba kuti zvipere mukati mekurarama kwako waakumbodawo bobo jani kuitira kuti maweek erections ari kukushaisa mufaro pabonde akwanise kukugadzirisika ukaenda pabonde hautore kana masekonza hausisina simba pabonde uri kutaura kuti ndibatsireiwo kuti nhengo yangu itange kuwana simba uri mukadzi wakanditarisa waapa nguva yekuti zviri nani ndibude zvangu mukati memeriyeji yacho mudikani huya tikutsigisire murume wako huya titsigise nhengo yemurume wako asarambi achinyorara nevamwe vakadzi huya titsigise murume wako akwanise kuita zvaunoda huya titsigise haisi nhau yevakadzi chete vane varume vari kushereketa kune varumewo vane vakadzi vanenge vachishereketa vanotaura kuti mukadzi wangu ndinokumbira kuti adzikame ndichiri kumuda huya zvakare ndikudzikamisire mukadzi wako vakawanda mune vana vari kungomitiswa vari pamusha vachienda vachingodzoka pamusha pasina chinobuda waane vazukuru 2 vazukuru 3 vazukuru 4 vauri kuchengeta pamusha varume hakuzi kuti mwana wako akashata anotogeza akanaka zvisingaite asi varume vanongoita dambe naye kungoita matest and pass asi vasingakwanise kumuroora kana kuti vagare naye mudikani huya tikubatsirire mwana wako kana uriwe mwana wakanditarisa wanzwa nekumitiswa huya zvakare tikubatsire kuti ukwanise kupindawo my relationship, my disappointment, wakanditarisa ari kukushungurudza. Vakomana vanotopa madates, but pasara one week kuti munhu auye kuzobvisa pfuma. Chivi chawakaita 5 years ago, unoona pakubuditswa mama video ekudhara. Unoona pakubuditswa mapictures, manudu ezva wakaita kudhara. But washaya kuti kwachii chiri kuitika asi iri mhepo inenge ichisimuka paine vakaroverera woko pasi vakataura kuti ahufe wakagara mukati memereja mudikani ndichinopedza zvichida unorota uchiyamwiwa nenyoka unorota uchinanzwa nenyoka unorota uchiyamwisa mwana iwe usina mwana mazamu achibuda ropa maproblems ebleeding unojuja ropa asiri mazuva ako mudikani huya tikubatsire vane mabhizinesis asiri kufamba zvakanaka unouya tokubatsira kuti mabhizines ako atange kufamba mune zvakanaka vane maproblems embereko huya izvakanaka
zvakare tikwanise kukubatsirai kuma TV mana ose enyika kwa unenge uri ikoko kana uri mukati menyika yeZimbabwe unouya tobatsira ngatichionana kana usiri mukati menyika yeZimbabwe ndinokubatsira uri kwa unenge uri ikoko Mwari vakuitirei zvakanaka.